Mr. Agent. Hello, how are you? Tibongwise. Ndi right zangu. Iseko Zimbabwe. Sikutorwadza zvinhu zvacho izvi. Zvingarwadzira. Asi kurwadza because hey, taiti pamwe kana taita maprojects pamwe tinoona vanhu vanotibatsirawo kuti tikwanise kuita sumukiro. Saka hey, I wrote a book to escape. Vanhu vapambonipromisa kuti vachanisponsor, but up to now ndisati ndane anyone aronsponsor besides this one Alfred. Ndianombonitumirawo mari zvake. Okay. Saka mangopromisa chete but hapana chakazoita. Mangopromisa chete but hapana chakaitika. Ndinoda kuti ndiedite bhuku iro ribude. Ndozvamuringoda chete. Ndozvandiri kuda because yes, last week some time ago ndakatoona kuti munangagwa chaiyo akanyora bhuku His Excellency vikatobuda watotengesa macopies more than 50,000 copies I think. But in bhuku rangu ritori pademand because vanhu vanofara kuziva what is about Chikubi prison. Okay. Saka bhuku charo rungu yangu editwa chete otherwise. Ndoda kueditwa chete. I need sponsors to edit because burden writers vakantaura kuti it's $50 per page. Nima pages man. Ni 75 pages. By $50. $50, yes. Robva ratobuda bhuku. And anyone willing to help me ndokwanisa kuti anotoitawo mashares ake ipapo. Ndikuda kuti vanhu vazive part of the prison nouraramiro unoitwa muprison vozive kuti crime does not pay. Okay. Yeah, because I stayed in prison. Yes, you know, recently we had Kumbura passed away. He was in prison because of COVID, whatever. But it's cheda kuti tidzidzise vanhu vanenge vari mukati futi kuti kana uchibudawo crime does not pay. Vanofara kuitirawo maprojects. Yeah, sure, because hanzi kupara mhosva hachichi. Kupara mhosva pana hanzi hachisi chigaya nakuda. Ndozvanga achitaura. Ko vanhu vamakambodhila nawo pekutanga pamamboita vhidhiyo paipa chii chakaitika kuti zvisazoenda kumberi? I don't know these people kuti macontacts avo ndinawo ndakadhila nawo senge anonzi El Chapo ndakatombomusendera mascripts and he disappointed me and naMwari zveshuwaka inini hangu ndiri munhu anoziva Mwari. El Chapo zvakandiita inini I'm not interested nezvakaita. I'm disappointed. Takutopedzesa akabva nditi paudiwa dzimwe 10 chapters nditi nda kuti ndiite 10 chapters dzacho apati unoenda kuna Clinton ndiye anofara kuprinta software. Ndasina flash time here because I don't have money. I'm self-employed. Kandotsvakirawo nedzimba ndobasa randikurarama. I'm a family man. Ndine mhuri. I've got 5 kids. But Pepe makaita zvaidiwa iri Pepe pamakadzana neuchopu Pepe? Ndakaita zvaidiwa but zvaizoda kupedziswa zvacho ndansina maresources ekuti ndiprintise that software yacho. I think Clinton did a job well done. Because Pepe ndinazopesa ndakuita soft kunakugadzira soft copy ka Pepe. Exactly, ndiyo wakapesa kugadzira soft copy yacho. But yes, that's why I found this journalist Veronica Gwenji. I told ye kuti ndikanzwa nzobhuku rakuprinta I'm going to sue you. Because my rights angu ebhuku. I'm the owner of that book. I'm the one. Bhuku harinambobudiswa. Bhuku chakaitika manje chekuti agent mima munoita zvaidiwa. Zvaidiwa zvechini sina maresources. Things are tough. Yes, gonna breakfast and sandacho. I don't have money. So I need those people to give me money to push the book. Scripture yacho beapera. Ndakapedza zvese is complete. Flash ndanaro. But yes, kuti ndiende kuna Clinton ndimuti ndiisewo soft copy. Soft copy yacho inobuda sei ndisina mari. I don't even have $1 yezinezvi. Vanangu vana majigiza vanotombodya. A soft copy ndinayo but bhuku rairi manje
mapeji acho anga kajambana that's why we need someone to edit that book. Budding writers vakataura kuti vanonogadzirira zvese, but they need $50 per copy kuti vaedite book iroro. Yes. Saima mune. Andina, I don't have money. I just need someone who's prepared to sponsor me. Simple as that. Then you get the book ready to take as a book. Simple as that. Chete simple. But mufanira kuti zvinhu zvenyu zvirongeke futika. Kwete kuti kana mazita kudhila nemunhu ka. Mozo zvinhu zvacho zvatenge zvisina kurongeka. Aiwa, ndisaka ndezvokuti nokuti ini handina ma-resources, I don't have money, handina income yokuti because as an housing agent handiti basa randendichiita irika mari yangu kuti ndibate hunge ndatsvagira munhu imba ndinowana apo neapo, you understand? Saka by the end of the day manje I can't promise kuti I will budget 150 times 75 pages. I don't, handikwanise kubhadhara mari yakafanana neyo. Ndotoda vanhu vanondibatsira, then by the end of the day we share the spoils. Chete simple as that. Okay. Yeah. Ndikubabata zvangu but kana makaronga bhuku renyu zvakanyatsonaka zvinhu zvinonyatsofamba bo. Because last time patakazorova soft copy paper. Bhuku rangasina kurongeka pafeya chaipo chaipo rangasina kurongeka saka ndotanga kunyora patsva here ndozamukutauyeza kutaura munodaro kana ungoronga mapages enyu mapages angu they are organized zvino izvi atoorganized so that pane paugadzirwa soft copy ka hazvizovhiringidze mwana zviendeka zvinhu zvinyatsofamba bhuku kuti central prison chikurupi Mutare zvichienderana handitika because pakatika tuma escape kapo handiti chikurupi maximum prison neMutare prison tuma escapes yana Chidhumu namasendeke handitika iri uku then the other uku nana Angelo Davis nana Spambaniso Tuwe it was in Mutare prison. It's a different escape altogether. Ayo chapo hapana chakaita chirungu. Hapana chakaita chirungu but akandidisappoint because aifungidzira kuti ndakaedza agreement yenyu yakamira sei? Agreement yakunda El Chapo akazotaura kuti zanzi pane mapapers asara anofanirwa kutumirwa soft copy handiti of which I didn't have money to do that. You understand? Hapana chandaita apangoramwa El Chapo ndanongosiyana naye. Then this other guy is Craig, is in UK, no Colombia. Yes, you were interested in that book. Yes. Wakaita safety. Those people, Panewe are unemployed 50 years every month. That one, Alfred. I got his number. Very interested in the book. They are interested in the book. They are interested. Yakasaka iwa varutadzanenga kuita kuti zvinhu zvacho zvifambe. Nyaya yekuti inini ndinofarira kuita soft copy. But imi mukutumirwa ma50 ka every month ka. Saka pakadaro mukatadza kugadzira soft copy. But how much do you want Clinton you to make a soft copy of that book? How much do you want? It's more than 50. It's more than $50. But still and budding writers is saying $1.50 per page. And you're looking at 75 pages. And how much is it by the end of the day? Inenge yakawanda ansuramba kuti inenge yakawanda. But still kamakangotora na Alfred wacho angatadze kuita kuti zviitike. Zvineza kutoitika because munhu ari interested ka. Ndisoso it's okay fine. Chiri kuitika ndechekuti I was talking to this journalist Veronica Gwenzi yesterday and she's out of Harare. And it nenyaya movie. She was wanted to make this a movie. Is it? Saka achiri out of akati achandipa. Potatitwa movie yebhuku iracho. Toita movie of this escape. Yes, potatitwa movie. Saka pane vanhu vari kuzanzi light industry vandofanira kumulikita nawe to make this movie, but hatikwanisi kuita movie sataita book kuti ripere. You understand?
Okay. Zvinoita makaramba maangorongeka pazvinhu zvenyu chete hayo zvinobuda po. Handiti ka. Colombia. Colombia Roddie. Makambomutaura nyaya yacho. Colombia, I told him about this story. But Colombia wanted me to come to Colombia, and I told him I don't have a passport. About to get an emergency passport, but I don't tolerate skeleton like that. Okay. But my family members said you can't go there. Why? Because that is a promote. They want to promote me, but now my family members, I've got my young brother who's blind, I've got my wife and my kids, and in Nduna, my advice in my sister also. Saka kana wanowandipa advices ndo vandinoteerera. Okay. I can't travel all the way to Colombia vanouya vasina kuita consent with me. Otherwise zvaida kutogadzirwa kuti mutofly. Otherwise I was very prepared. Zvese angatoti Western Union odai sokutora mari ndokuita passport zvese. Ndatoenda tonoshuta movie tiri ikoko. Umaida movie yapanoverwa Colombia. But now the people manje vandinawo kunoko ana Chidhumo nana Masendeke maduplicates acho vari kunoko kuMbare handiri kuzviona manje. Saka ikoko mandozondosaka nemotimu handezikazo mune makurwa nemavheti ndina kurwa nevarungu but manje ana Chidhumo ngosiri varunguka tenchita mablacks. Mablacks angashayikiro Colombia. I don't know manje. I don't even know this guy. I don't even know him. Yangonoona pamwe paYouTube kamati paFacebook vangonakiro havangonakirwa nebhuku. Is interested ndocommunicate naye every day. Okay. Yeah, every day I communicate with him. Yesterday I communicated with him. But he's a God-fearing person. That's one love. Yandomudira manje saka ndichimuda. Munhu anoziva Mwari. But wangu waudza kuti $50 kapepeji kakuti bhuku risotwe angatadzi kuita action here. Munhu aida kukwidza ndege kuti akuendese Colombia. I don't know pamwe anogona kundipa pamwe anogona kuita double thoughts maybe kuti kana bhuku raprintwa pamwe because ndienda kumupa marights ese ekuti ndiye anenge akutengesa bhuku iroro. Kamufana understand. But makambotaura naye here nyaya idzodzo. Handisandataura naye nezo nyaya yekuti andipa umari ndotonyara because zvanondiitira zvo zvakatowanda. Apati nyaya iripo yakakosha ndeyekuti maworks ende kumberi bhuku ripublishwe rozara muvanhu. But also this euchapo watakatanga kutaura naye nezonyaya yebhuku indasinozoita interest yekuti iye atipe mari yekuti tieditise bhuku. Yaida skeleton stuff. Wanditika yakadaro as it is. Yanditi apati ndoda soft copy. Yanditika papasara mapages aida kuti anzwisise. And akapedza kutondibvunza kuti zvanzi vangoripo iwe wati mastermind iwe usinozobuda sei. He doesn't know. Because inini my co-accused paakarota hope dzakarota imba chirohano chamupupuri. Nditi abantaura kuti isu hatichaenda. Ndiye pesindropo akaputa vanhu ana Chidhumo vachipinda nana Chauke. Masendeke was not involved. Angasipo that this is kept. Vanhu varegere kunyika. Masendeke was not there. Was not involved by escaping Chikurubi maximum prison. That's why you're Sunday no. That officer, junior officer, akataura kuti inini munhu I know him. I was a junior officer, but anonymous. He never mentioned his name, but he was there. He knows me. All right. Hata panzo. I hope bhuku richakwanisa kupublishwa kuti ndosandikutodawo vanhu vandibatsirewo. I hope vese vachanzwawo ndandibatsirewo ndipublishe book, and I'm going to make a share pane munhu anenge andibatsira. whatever yanenge achida ndosheya nemunhu wacho.
iribo that movie iyoyo toda kutoitira munomu, but we need the clearance from the excellence. Okay. ED. Yes, because by that time ED, the president, was the Minister of Justice. I talked to him when he came there. Perfect escape. I talked to him. I am a journalist, prison, and we had this other one, Patel, the Secretary of Justice, I think. But it was a war over time. It was by one. Ayo, azinita. I hope it's not.